Pindah nama Bogdas. Sudah pamit pindah nama Bogdas. Sudah pada nama Bogdas. Cukup. Sudah cukup. Cukup. Dikanya banyak tempat pada Musa. Marah di Basro. Marah bateri wang. Pamsoroi. Dari Bogdas. Ini berjibat cakap. Ndakazarwa kamutoko nababa Robert Chakunda ndoko ndakazarwa ndikakurira. Baba wangu ari ticha ikoko, wakazobva gore ra1991 wachida kupenjeni kumusha kwamutoko kwaMinyanga kubhukuro kwaChangunda. Saka isu takazobatana nehama dzekwaChangunda pakafa baba, ndobva tawachema. Tabva kuchema baba takazoita nyaradzo tikaita wakaguwa kuisa dombo pagwa rababa. Saka ndakazouya mashure mazvo ndazova pamutoro ndakavharirwa, ndikazouya kuti ndikudawo munda kudzinza rekwangu kuropa kwandakavharirwa. Ndobva ndanzi uneane transfer kubva kunzvimbo yawakakurira, ndobva ndayana transfer yacho. Ndobva nanzi naSabu tochunganidza makurukota tokupa munda. Ndobva ndapuwa munda uya. Ndapuwa munda pakazonge pana wazukuru vakanga varipo vakuti munda ndewedu. Kana Sabu enderera mberi kufenza, ndandine fenzi ndakauya nayo. Enderera mberi kufenza tapaiwe munda. Vakomana vabva vakutuka muri china dzevanhu zvokwachangunda, hamuna mari zvokwachangunda, hapana munhu tunotya. Tikanyarara zvanga handina chindakavapindura. Ndobva ndadzokera kudare, ndobva raunganidzwa dare futi. Kanzera wakanga wapo Maki Medzani ndobva wati tiko zvino hakuna muridzi wemunda kana muchirwisana kudai, marisino makateerera tipeku. Ndobva watora kanzera Medzani wakati hapana GPS. Sabu kuchipa munhu 1 nzvimbo wotora GPS panzvimbo iyoyo. Asi chakazoshama ndakaona varume ava wazokurubvira vachiendera mberi, ini handina kubvira ndazoenda mberi nemunda. Ndakamira ndichiteerera Sabu zvakataura nakanzera. Ivo wakaendera mberi bva waisa fenzi mukati mefenzi yangu yanandafenzi, bva wavaka chijarata chavo mukati mochimba chekugara, bva wakugara imomo. Saka ndakazongoti ano kana zvadai yochienda kupi nyaya, tichibvunza Sabu. Wakati nyaya yanga ichiende Mambo Medzani. Medzani inofunga kanzera ndiwo anobatira chigaro here, handizivi. Ndobva angoti no, ini ndikuona nyaya yedu ngainge ndikuti kwachipi notataurwa kwama weshumba wega wega kuti itonge. Wazokurudzirwa ngazoti wadzvinyirira. Ndikati ava zvakanaka. Saka ndakazoya kokwira dare kwachipi Mutasa kuti tiyanganitsiwe panyaya iyoyo. Right. Makapiwa leni nani? naSabu Changunda. naSabu Changunda. Leni ndiyo wakapiwa yakanga iri yani? Patori pasango hapana munhu. Patori pasango. Sabu Changunda wacho wati? Sabu Changunda. Walipo? Ku Medzani. Kanzera walipo? Ulipo? Kanzera wanapo? Sabu yakasara kuno yakanzera yacho. Yakasara kuno kuna Hamuna kopi? secretary. Handina kopi ndere kusoka Sabu. Ilipo, haiko ilitamba pa. Yakanzera yakasara kuno kuna Ilipo lete. Yangu bana, ilipo.
Kare basi. Right, now let's just Pamusoro Changamini. yes. Ini ndakapiwa munda wangu 2010 na Edward Shangunda ati Sabhuku. Then pana 2010 ndo patatanga kuterera munda wangu. Saka ndichiterera pesa apa ndaiterera munda wangu. Saka gore rapera kwana sekuru kwakawakwa makuru ndo kwakaiwana Jivas iwawo waiwana Jivas waya wakatanga kumbonetsa mamwe maminda kwana Kapioni Makore waienda namukoma Stephen Changunda naWilliam wachida kutora maminda iwamwa shirikadzi dzine varume vakasofa wakanetsa ipapapo gore rapera right wanetsa wakatadza paya kutora minda iyi watadza kutora minda iyi awo wakwana Makore aya wakabva watengesa munhu ubva wakufenza minda yavo inini nguva yacho ndati Harare right kana ndiri kuHarare kuya ndaingofonerwa ndikoti ndozviri kunoku right gore rimwe ndobva ndati ndakuenda kupi kuBotswana ndaenda kuBotswana ndakaita 1 month ndipo ndakanzwa kuti zviri kupi munda wako wakadini wakapiwa nani wana Jivas ndakafona inini kuna Sabhuku anga Sabhuku ile isusu angandorwa aifi Razana angari kuHarare saka uyu ndiye angavi Sabhuku ndio anga kuzonobati right ndakafona ari manheru ndikati Sabhuku muripo ere hana kudaira wakadaira mukadzi wacho ndikati sekuru wakauya ndoda dini kutaura nawo shuwa ndakazofona futi mumanheru macho imomo mukadzi uyo akandipindura akati sekuru haana kudini haana kuuya Sabhuku right ndobva ndafona kuna mukoma waJivas anonzi Steve ndafona kuna mukoma waJivas ndikati aiwa munda uyo ndewangu wembuda kudini kupa munin'ina wenyu right iye sekuru uyu akabva ati inini handisi zvemumaminda ndakanga ndatoenda kuNamibia zvakaitwa nechi nedare ipapo ndakataura ndikati sekuru munda imomo mune miti yangu irimo then nemafiber angu akati ndakakomberedza yadhi yangu right zvadaro paya sekuru akabva akati achifoni akati afoni paya ndokwakazondisira meseji rechimangwana meseji yacho ndinayo ndatoiBotswana ndikati muzukuru taura dzimwe nyaya idzi dzeminda ini handimi saka munin'ina angati kumusha kunoku ndikati munin'ina enda tora waya iri kumba uise ukomberedze munda wangu iyoyo munin'ina abva atora waya abva akomberedza munda uya munin'ina paakakomberedza munda uyu Jivas akabva auyawo newaya yake abva tanga kukomberedza munda mangu muya ichitenderedza waya yedu yake iri kunze yedu iri mukati right inini ipapapo ndakabva ndakumbira kuBotswana uko ndati ndingati inini oenderega ndiende kupi kumusha ndane 1 month ndiri muBotswana kwakutouya kumusha kuya ndauya paya ndakatanga kusvika pamba pasekuru Steve ndakatwasirawo nemushonga yangu yemombe ndeti sekuru musara mendibayirawo mombe ndaenda pamba pasekuru Steve paya ndasvika ndikati sekuru ndinda makuzodini makuzopa munhu pamunda pangu sekuru wakandipindura kukanzi Miles muzukuru hauwanawo baba wangu saka inini munda uyu ndakudini ndiri kutora handitadzi kudini kupa wanawo baba wangu hawagari musango right zvadaro inini ndakabva ndasumuka paya ndobva ndaenda kwaMedzani ndasvika kwaMedzani ndakabva ndataurira kanzera waMedzani ndikati kanzera inini ndatorerwa munda wangu ndana sekuru right maki wakabva azotigadza adare abva auya kudare kuya maki anga asati asvika sekuru wakati sekuru iyo Stephen iyo mukoma waJivas wakatanga kutaura zvikanzi Miles mimi muri wazukuru kwaChangunda munofana kuti muende kudzinza kwenyu abva atanga kuerenga pana tete wangu wekutanga mukadzi tete nhingi ichierenga kadzike kwanhingi zvikanzi nhingi kutaura mumwe tete wechipiri zvikanzi ngekwanhingi wamwe vanhu vangu varipo kanzi aiwa muri kuzotsvaka zvakadii
zvikanzi wanofanira kuti wasumuke mubhuku muno muwaende ngokuti wazuku. Then zvakaro paya tagara ini mumba kwangu nditogara kuyaji kwangu ikoko kutori nemiti yangu niwe yangu ndakadini ndakaisa iyeyo Jivas wakaisawo waya yake mafaiba angu atori mumwaya macho imomo. Iye waifenza naye Jivas ndakatomuona ndikamubvunza ndikati imimi zvamakazofenza mundo maisaona here chi mafaiba? Zvikanzi ehe shuwa mafaiba takaona nemiti mimwe takaiona. Ndikati aiwa mumunda mangu ndakasopiwa nani naSabhu. Alright. And what do I tell you? To be arrested. Mama wacho ndaiterera Sabhu wakamboita Sabhu ndaitomboterera kumbaka matiba ndaipiwa marisiti. Saka pana mukadzi wangu wakazoshaika pakashaika mukadzi wangu masiti mamwe akabva arasika nemamwe matsamba angu. But Sabhu vanenge vanonyora vanonyora zvimwe but the record Receipt wakapiwa. risiti wakateerera rini risiti 2023 na 24 kumwe kwese uku ndaingoteererawo mumashure macho imomo. Papendiva ndasiri kupagara ndandiri kubasa nguva yese ndakatowana papaine miti ndakauka pandakauya iro gore rinei from 20 ndandisi kuno ndandiri kubasa. akanyora risiti ndisabhuka changunda ndisabhuka ndiye ari kwedu aiwa akashaya akashayarira razara changunda akashayariri ngoma vakashaika muna August gore rinwe last month zitandi Clemens Mikuro risiti rakaiwarini Procedure. What? On about February, not 2023. 2023 saka uziva zvoutaura. You tried to forge receipt kuti uwane ownership uchishandisa receipt, but then wakanganisa manje manyorere amaita musasounyore zvino kana muri mbavha musasounyore pasi mubatwa handiti kana kuti zvaunonyora unokwanisa kuti zvinhu zviri zvako chaizvo chaizvo unokwanisa kuzvitorerwa nenyepo unongonyora pasi zvinhu zvekunyepo ndinombokutaura maoko handiti handingavati wewo rusiti rwako rwakanyorwa muna February 2023 ndizvo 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 ndizvo
Mina 2023 ndiko ndakabhadhara. Akaona ndo isi turi ngatese ngatibatsirane baba aya mukona ngatibatsirane mbuya munosumudza maoko mati pamanosumudza maoko munoda mubatsira ataura yenyu muri baba taura yenyu muri baba inini kusvika pano ndakamirira mwana uyu inini ndini Anatolia Nyabawa Mainyamangodo ndinobva kunyadowa kwandakaroorwa ndakaberekerwa paZambe baba wangu akachonera kuSouth Africa mama wangu akauya pahanzvadzi dzake Robert naPeter ndikatanga sabu A yangu ndika 59 ndikapedza chikoro ndikaroorwa 65 ndichisiya zvese zvakanaka kuzoti yacho inunzika ndakazorwa nawo kuti isisu kuti unzi hamusi wepanoba muri wazukuru mushe kuti mufunge kuona kuti munoendepi kunowana baba wenyu kunzvimbo dzenyu. Ndakashamisika kuti pandakakurira vana vevo vazonzi ngavabve vana vakataura kuti sekuru akasiya vana vake kwaMutoko district Mutoko province. Mwana anouya kotsvaga baba wake baba wakafa mwana umwe unoda kuchengeta mwana umwe ipapo apo pekuti mwana baba wake akabva kwaMutoko akauya akadzidzisa Nyamaropa pakumira sikuru Mosha isi birai nyaya iripo haisiri yekuti vana vadzingwa kana kuti vakana vazogarirei kana kuti handiyo nyaya kuti kana utsvaga mhosva chaizvo vana havana mhosva vana mhosva ndimi vana mai vacho munoyakosiya vana mumisha isiri yavo ndimi mune mhosva kuti maticha auya kubva kwaMutoko kuya kufundisa ipapo wobva asiya kumitisai iye woenda wokusiyirai vana motadza kutaura vana wenyu baba wako nditicha ndingi uri kwaMutoko hane ndi kwababa then you want to blame other people for your own mistakes. Saka tiri kuti mumusha izwai tikutaurira namai musazodhifende zvinhu zvakashata zvamakaita kana makazvara muchisiya vana mumisha musina kwaradzwa nababa wavo haisi mhosva yana sekuru imhosva yako iwe wakatatwa wakaita nhumbu ndiwo unoziva munhu akakutata mwana wavo inaye ndi unoziva baba wake haisi mhosva yasekuru musakaona sekuru mhosva dziridzani dzavo tiri kuti isusu nyaya iyi panapa ndeye kuti toda tizive kuti mwana uyu paari kuza hapasi pake pamunda noti paari kugara panzi pai pamunda ndepake here kana kuti hapasi pari pake ndo nyaya yedu chete yetinari ndosaka ndiri kubvunza mwana because mwana wandipa risiti achitaura kuti ndanga ndiri kuteerera pamunda iwomo andizvo ndozvandiri kumubvunza mwana nenyaya yerisiti yaita sei yaandipa handisi kumubvunza zvondiri kundobvunza ndiri kubvunza maerano nerisiti yani yaandipa saka ndinoda kuti munhu amubatsire pane zvari kutaura maerano nerisiti yani yaandipa because aunza risiti inoyi mukoti munomuse evidence yekurakidza kuti panzvimbo apo ndepake because anga achipatere ndosaka ndiri kubvunza authenticity yerisiti
ambuya muda kupindura nezverisiti here chimbomirai ndiri kubvunza zverisiti ndoda munhu anondipindura kuti risiti rwakanyorwa rini ndiyo ndikuda kuti asunudze moko kana uzotaura nenyaya yerisiti yekuti risiti rwakanyorwa rini dzikisa moko muridzi wemunda wandipa risiti ari kutaura gore rakabhadhara munda wani wake saka ndikushaya kuti umwe munhu umbori aniyo robva wazoziya kudarika muridzi wemunda wacho wakabhadhara mari yake chauri kusumudza muoko uda kunditaurira chii pamunda usiri wako ini ndiri kutaura nemuridzi wemunda wacho chauri kusumudza muoko uda kutaurei ndiri kutaura nemuridzi wemunda akabhadhara munda wake handiti iwe uri kusumudza muoko uda kutaurei nezvemunda uyu ini ndiri kutaura nemuridzi wemunda wacho ndabvunza very simple question wakabhadhara rini risiti akani ndakabhadhara 2023 handinopukana nazvo ndiye nawo ndipa risiti ndiye angarugara nawo mubhachi make wabuda mubhachi make risiti hakuda kubuda mubhachi mangu ba saka handitomubvunza zvinhu zvasira kuenda ndimubvunza zvinhu zvake zvauya nechii anenge ndiye kristofa ndiye kristofa changudake ndosaka ndikubvunza kuti iwe wakabhadhara rini mutero ndabvunza uka 2023 ndikati achamwari inini zvandikuona parisiti apo nezvounditaurira zvakasiyana handisi kuwirirana nazvo zvakasiyana ndopane mubvunzo wangu ipapo saka iwe hausiziva gore rote because risiti uyu hauna kubhadhara 2023 shamwari ndikubvunza muridzi wemunda akabhadhara mari auya nerisiti iwe uruzivei muridzi wemunda ndeuyu akabhadhara risiti ndiye saka iwe urusumudza mukoda kunditaurire ndati handisi kuwirirana nazvo kuti uruti wakabhadhara risiti wakabhadhara mutero 2023 ndozvandikuramba izvo iwe uchindibvunza manje kuti ko mambo sei muri kudii sei muri kuramba ndandawabhadhara 2023 ndibvunze ndikutauriro sei ndikuramba bvunza ndiurakadi tibvunze kuti mambo sei muri kuti ndandawabhadhara 2023 inini ndakubhadhara mari ndakabhadhara 2023 ini ndokutaurira kuti ndiri kuramba nenyaya yakati ndibvunze bvunza api taura titauzwa aiwa ndatibatsirana kuti some of these things zvamunoita handiti iyi risiti according to this receipt haunobhadhara 2023 ba according to this receipt hauna kubhadhara 2023 ba 2023 handiko ndakabhadhara 2023 yacho ndatisina kubhadhara mari ndakazoibhadhara ndakazoibhadhara 2024 mari ndakabhadhara yemakore mairi ndakabhadhara ine yemakore mairi rimwe gore ndandisina kubhadhara ndandisiri kunokuti kubasa kwarasi saka pandakaenda ndakabhadhara yemakore mairi kwakuutadzai kutaura warega ngeuso warega nekuzvitaura uyakafa mati wakabhadhara rini ndakabhadhara nani munoona tichakubatsira kunoti problem yenyu yakatangira papi ndozvanotoedza ndikubatsire kuti
problem yako chaicha yakatangira papi. Because problem yako ndeyekuti makuona unga sabhuku uyu akakuwenga. But sabhuku asina kudini, asina kukuwenga. And wakuona unga ishe akakuwenga. Asi ishe asina kudini, asina kukuwenga. Asi nyaya iri pekuti zvinhu zvenyu hazvisi clear. Zvinhu zvenyu hazvisiri chii, hazvisi clear. And ndikuti wauya anditi this receipt haina nemwedzi wayakanyorwa yavakabhadharwa, haina mwedzi wayakabhadharwa. Haina mwedzi kuti wakabhadharwa mwedzi upi, haina. Saka zvakafamba sei? On top of that, ndo papanyorwa 15:0 vasi wapakadaro dash papasi 25. Sabhuku angati kurei watakabhadhara iye baba Frank ndewakanyora wakatonyora ndiko akati mari ndakaita kutumidzira Wakatumidzira ani? takatumidzira munin'ina wangu Alini? Wakamutumidzira alini munin'ina wangu? mari ndakabhadhara muna 2024. Aiwa, wakatumidzira mari lini? Muna 2024. Risiti penye rozi 2020. Ai. 15:0 Yani ngombo lini? Okanga kwakangwala ukada basi waerenga chini. receipt yawabhadhara rinonyorwa current date. And then description kuzasi kudoko kutaurwa kuti ndezvegore rakati Saka chokwadi ndechipi manya. Yenye wachipiwa nani? Munin'ina wako akabhadhara ari? Ndoramba usunza mukutaura. right. Yeah. Sorry, ma'am. Yes. Ubebe kumira. Ndozokele kuchangunda. Zvatinoita kumba isisu tinoti pakadaidzirwa mari dzemutero tinoti anenge ari background ndiye kana anayo ndianobva abhadhara. Shuwa mukoma vakabhadhara mutero wa 2023 na 2024 vanga vasina kubhadhara. Pavakatipa mari isisu takapa mari kunani? Kuna Sabu. Sabu anga ari kwandi Francis Changunda the late warunzi wakashayika izvo zvavo. Then Sabu kutavapa mari yemutero ndakavapira tati paguyu pamusangano ndobva ndavapa ndikati Sabu oi mari yechi yemutero iyi zvikanzi alright pamunozoya kudombo kuruware kwaChangunda ndokupai mareceipts. Mareceipts aya takazongoita kumapirwa pai kudombo kudai ndokwatakazvapiwa aya. Makapiwa hari manga. Mareceipts ani ndatokanganwa rangu aifana kuita 3 kuti iri rechi 4. Amugoma wako. Ramukoma ndakapiwa 1 iri rokukava 2023 na 2024. That was early July last year. Ndopati kuti Sabhuku wakanyora risiti iwo Sabhuku Changunda vanga vati kuri ndoti ndine mamwe acho kuti kana muchida kutarisa writing avakanyora iwo vacho akafanana emapermits avakanyora kana muchida kutarisa writing yavo. Mukadzi wamukoma wangu wakafa 2023.
ipapo ndinoda kumbodzoka kumashure. Mambo, ndoda kudzoka kumashure. Sekuru ava Francis vasati vaita sabu. Sekuru ava vakamboita sabu vanonzi sekuru Medwa ava. Ndakatomboenda kumba kwavo inini 2019 ndichitobhadhara mari dzimwe dzekumashure dzemutero dzatanga ndisina kubhadhara because ina handisiri kuno kuna ndiri kwamutara madezi avo. Ava vanoti kupurira sabhukwara apavo takatombobhadhara mimwe mitero kwavari 2019. Havachigorire mberi. Ndiri kubvunza minda yawaibhadhara iweyo ndiwo semunda yavaibhadhara nomukoma wako? No, hausi semunda. Saka mukoma ane pake iwewo nepako? Inini ndine pangu, mukoma vane pavo. Ndine umwe mukoma ari pamusoro pangu inini akasiyana neavo vane pavo. Ndine munin'ina last born yembameri ane pake. Stand yemukoma uyu zvakaitika ndezvekuti wakaitwa 2010. Baba wedu isiso wakatibereka muzukuru wana sekuru vatitaura pakafamba iveyi vakaroora umwe mukadzi. Then varoora umwe mukadzi wavakanga varoora. Baba vakanga vakutanga kutengesa. Baba vakasiya masebestas mawindow frames iyo mai avanga vati pamba padeni pavari. Baba vabva vachitanga kutora zvinhu zviya vachitengesa kuda kukavha mukadzi wavanga vadeni wanai vechituku. Baba namukoma wabva vatadza kuwirirana waibatana mapfumo chache. Baba wangu ine namukoma uyu kusvika baba ati iwo hauna changu chaunoona pana pamba kutaura uyu mukoma uyu. Then vana tete wakambouya wakada kutsiura iwo vanotsiura kwavo zvakashaya basa. Baba nani namukoma mapfumo achisva pamba kusvika sekuru wanga varipo ainzi Edward Changunda aibatira ainzi Robert Changunda panguva yekutonga. Pakafani Robert Chakunda ainzi Chakunda. Saka Edward akabva ati no honde ndikuonena baba nemwana uyu pambari pachaita ngozi. Saka inini vana tete ndakutora mwana uyu ndakuenda kumuba ipi stand kuzasuka. Ndomapirwa akaitwa chi stand mukoma. Ndanga ine nyaya yekuti hondo nababa nenyaya yemukadzi wechipiri vari kuparadza zvinhu zvababa zvamai pamukoma. Zvamai baba nemukadzi wake wechituru wanga vari kuparadza pfuma yamai vedu isusu yakasiyiwa namai. Mukadzi wavo wechituru akashayika. Anewo wana here? Uyoyo haana. Baba wangu aine mwana asi akashayika mwana wacho. Akapa uyu ndiani? Anga ari sabhuku? Anga ari sabhuku. Sabhuku ani? Edward Changunda. Edward Changunda. Alright. Imimi kwaChangunda before Francis anga ari sabhuku ndiani? Before Francis kwaChangunda anga ari sabhuku ndi Robert Changunda. Ndi Robert? Robert akaita sabhuku pagore kusvika kuri makore anoshanda sekutondera. Wakagumisira ndiye Robert pakauya Francis. Alright, Francis akaita sabhuku makore kapi? Francis wakaita sabhuku from 2009 kusvikira kushayika kwaitawo. Kushayika kwaitawo? Naukazi? Ndo pana mubvunzo wangu uya. Kana uya akapiwa naRobert uya tonda akapiwa ndepemutero asi akapiwa nani? Haasi Edward akakupa? Edward aibatira Robert. Aibatira Robert because pakati Edward Robert wamauya Edward. Mati Francis akafa 2025 muna August. Aita sabhuku kubva rini 2009. Ndopane nyaya yakupera. Saka Robert wapinda papi apa? Francis aita sabhuku 2009 kusvika 2025 August. Iwo wakapiwa 2010. Uruti wakapiwa ndi Robert. Apa Robert angafa. Even you got Edward na Francis zvakafanana here. Muno.
Francis aita sabhuku 2009 kusvika August 2025. Iwewe wati stand wakapiwa naRobert 2010. sabhuku ngasimukataura choka ekuti sabhuku taona chokwadi nyaya iyi musavhirikisa Mirai, don't worry. Sandetseke. Nguva tinayo. Tapindura mubvunzo asati wapindwa. Mubvunzo asati wadi wapindwa. Tati Francis akaita sabhuku 2009 kusvika August 2025. Iwewe wakapiwa watu wakapiwa muda wako 2010. Ukapiwa nani? Na Edward. Sasa ndio tukuza kuti Edward akakupa sei asiri sabhuku because angari sabhuku ndifana. Ndurabendera ndemubvunzo yo. 2010 angari sabhuku. 2010 angari sabhuku. Ndi Edward Changunda. 2009 ndo pakashaika ainzi Robert Changunda. Pashaika Robert Changunda 2009 2010 anga Edward Changunda ndiye anga sabhuku ndiye akanipa munhu. Then zvadaro Edward wakapa 2019 kupaka zo. Saka Francis aita sabhuku 2019 kusvika 2025. Zvakaitika ndezvekuti pakafa But izvaka baba. Iwewe handisitombokuda waro. Because iwewe une munda wako. Iwewe une munda wako. Munda wako hauna contest, hauna dispute. Munhu ane munda une nyaya ndeuyu. Uyu ngaazvitaurire nyaya dzake. Iwe gara pasi. 2009 ndo pakashaika Robert Changunda. Robert Changunda angati sabhuku. Ndo pakapinda Edward Changunda. Ndo pakapinda Edward Changunda. Edward Changunda ndiye akabva apinda 2010 pandakapiwa munda ini. Right. Ati shandi pakazomboita iye mhekuro akamboita sabhuku muma 2017 here ndichienda kuba kwake ndichibhadhara futi mutero. Then 2017 ndakabhadhara kuna iwa vanga vari sabhuku. Then pakazoshaya paakazobva iye iye asati apinda pakambopinda anzi Vital Changunda akatomboita sabhuku ndikabhadhara yakari ma 2015 2017 kwangwani uyu pane difference between sabhuku nasecretary wasabhuku. Ngati inonga paone kuzoredo wakutontara panoona kuti 5 wakaita masabhuku. Kuti wakaita pana Lloyd, pana Robert, pana Francis, pana Vitalis, pana iye chenhamo. Andisi wawangani 5 wanhu wauti wakaita masabhuku kubva 2010 kusvika izvozvi. Ndizvo here zviri correct? Iwe uri Changunda? Uri Changunda? Handisi. Uri kurudzi muzukuru pakudii? inini Kana uri Changunda usabhuku ndio ana Changunda. Handisi. Iwe uri Changunda? Handisi. Sei uri kuzi muzukuru? inini tiri kuti muzukuru apa mbuya akabereka baba wangu na baba wanasekuru iye hazvadzi ndimi hazvadzi. Mbuya akabereka chii? Mbuya akabereka baba wangu
nababa vana sekuru ihanzvadzi nehanzvadzi So which means also kwachangunda. nomuzukuru Hauswe kwachangunda. Uzikana uri muzukuru watete. Kana uri muzukuru watete, hausi muzukuru kwachangunda. Uruzwa kuzo. Kana uri muzukuru watete, hausi muzukuru kwachangunda. Because papa wako kana akaberekwa nemukunda changunda, it means hausi kwachangunda. Kana wati wewe mbuya wako akabereka baba wako ndiyo hanzvadzi yachangunda, anditi? So it means kuti baba wako wewe haasi changunda, newe hausi changunda. Ndizvo here? Ndizvo here? Vakafa baba vacho ngari muzukuru watete wedu hanzvadzi yababa vedu chaiyo chaiyo zvakanaka. Baba vafa ndakasana ndisekuru baba ndichowachengeta iwawa sasekuru baba. Saka takagara zvakanaka kanzvataura zvemaminda seizvi. Mukoma rotato akafa, mukoma Edward akatofa rikubatikati mangu haana kubvira ambotaura kuti muzukuru ndamupa chinyi pekugara. Ngoti pakugara ipapapo patete nepambuya vabereka baba vedu agara for more than 40 years. Ipapo akatova kanekamba kari ipapo katurudi house. Mukadzi wake umwe akasiyana naye achigara mukaturudi house imo. Then uyu azofa wekubocha manje manje akachemera kuti bamba ipapa. Then wazouya naye zvinezvi pasandainsozori zvakamira seiba nzori zvakayanimu akayanimu ndichazoti muzukuru takamba dambindi paakugara dambindi remunda singamboiti auda pangani ende kuti ndimoti muzukuru anti nini unonditi muzukuru fana kutsvaga kwako ndakamutofana kuti utsvage kwako zvinezvi nokuti nezvauda kunesi fana kutsvaga kwako kwemhuri yenyu kana usingakuziva ndokunongedzera kanai ini handitsvage chii ndimufanira kunditsvagira kunani kuna ubereki wangu. Ndikati kwete wanin'ina wangu awa watori more intelligent than you, nokuti watotsvaga kunani kune mhuri yekwake kuna baba wavo, baba wakapera vari pa maona. Saka ndokunesana kwatakatanga kuita kana ndazotini kuna andiri sekuru baba. I'm very sorry. From now onwards handichadi sekuru ani baba. Kana wanin'ina wangu vari kuda kuti wana sekuru baba, let them be. Asina hachami sekuru baba nekuti mamune ukama nini naona ndine ukama naye ndi ari baba wenyu ndiyanga ari muzukuru wangu ima zukuru bvi kwenyu munofanira kuti mukuzive ndikamboita dare ndinofanira kuenda kwasi mangu kuchipinge kuna sekuru wenyu munhu ari kuti manga akumirirai ari kuti ndachembera vanhu kwasi mangu vanofanira kunge varipi waripo vanochikumirirai. Ndikataura kuti mutakati muende kwasi mangu munotaura kuti tiri vazukuru wenyu masvika vana sekuru wenyu mwatauri kuti imiwe tisi vazukuru wenyu. Nokudaro ndakati inini zvakanaka vakabvumira kuti tichadini tichaenda, asi havana kutombobvira wadini waenda. Ndikati mukwana ndozosvikazve pano ndaita 4 days ndiri kurinda mukadzi wake vakanga adini vakanga afa auya naye mumusha. Ndikati anga ari mukunda anga uriwo zvaitonesa nekuti hausiri muzukuru wangu. Uyu mutorwa ndatumira vanotevzara kuti wadini wauya. Ndosaka takapinda mudare irori. Saka nokudaro bvanhasi rino hamusiri vazukuru vangu kuti kuna vazukuru chii vazukuru bvi. Ngoti hamungati maiwe baba wenyu chamunda imimi wawana chamunda bekara munofanira kuenda kwamaidze ndokwenyu. Ngoti vagara chitaura kana munzira anga nopamba chitaurwa navo mwako unza usiri chamunda varumba achidayira ndo watatonga nyaya yedu wataditapedza. Ndikati from now onwards wazukuru tambochengetana. You can find your own way. Ndakwa munodini kwemunoda nezoya maminda iyoyo ndikati amundo werudzi futi mindakakura zvakadii yata ari kupai ngokuti kana mukatuma munhu munoona mashura
ane dambinde remaminda raani ravainaro. Vakagara ipapapo vakanga vanziwa iye nemumwe munin'ina noti munin'ina kupedzisira nanhamo anogara pamba papapo antone muna iye wakandogara kwambuya munda watete wedu wakagara une munhu ari kurima wakatogara uyu haatendedze kuti sabhuku asvike anotoona miganhu haadi urari kwacho hauyi atozova nenyaya yei nenyaya yekuti vanin'ina vangu vabva mutongo wavadini vauya uzotamba discord maona ndosatanga kunesana zvinezvi saka kana kutoti seko zvinezvi uyu kansela ndobva asvikawo panyaya iri kutaura vachindirongedza uri muro yakauraya baba vedu vazodini ndichitoseka zvamutabvisiza ndowakwakurwara pachangu ndakati haakwakurwara kuti hasisiti mwana kunyika ndakanzana vaini ndatimizanguwaseziyezo hamutauri zvakadai mukoma wataura mukoma edwata mukoma vako baba mukuru wangu baba wake budaona baba wangu vakatofa atori motikari mangu mukoma ndaifamba nawo vanga vasesanduva waita hendi babani baba wangu saka ndozora ndinavo akandituka akandinongedza ngati handishandizve kuzoita chii sekuru wenyu anoti sekuru dani momwe is wasting time handichatoudi muzonzi sekuru nava havasiriwa havana kukama neni maona havana zvose tatisanaipavoneka ndati aiwa nandichakwanisiba kana munin'ina wangu uyu anodazve kuti ati sekuru bvi kundiwa mumwe wacho ola tatapazwa ngaizobveri kunyaya yedu yechii garai basi risekuru ndazva kuti mune hasha garai anyway chandogadzadza nyaya yechii munda weuyu paitwa double fencing kuti mumwe afenza umwe vaafenzawo kunze ndopanotizive kuti munda muridzi wemunda ndiani because munoona pamwe pacho chokwadi chakadii chakanaka pane kuti muzoite zvekutsvagirwa chokwadi mukasvika pekuti mutsvagirwe chokwadi pamwe pacho it becomes more expensive whereas imimi chokwadi munochiziva kana kugadzirisana munokwanisa kugadzirisana zvisina dare mukati asi hamudi pakugadzirisana pasina ti adare handisi kuti vanhu munomboswinyiwa nemari sei manetsera aita mari asi munhu handinozoti munoswinyiwa nemari sei kuti zvimwe zvinhu zvingaizvi kana chiri chefamily tangai at domestic level pamba motoya kuchigadzirisa chinhu chinobuda kana zvazoti zvanetsa zvishuwa zvanetsa handiti ngoichizotsvagawo isusu but pamwe pacho it's not necessary because isusu kana tauya mudarimo zvatakuita madhakutanga kutsvaga manyu kuti risiti wakazodihwa riri takazodii ndiani akautwa ndiani andikakuona taakushandisa zvatisingafaniri kushandisa kuti tione chokwadi akamona nyadudwa taakushandisa chii zvatisingafaniri kutsvaga but imimi chokwadi muchiita sei munochiziva and I'm surprised kuti wanawo munotoziyana navomosha kuridzirwawo munotokuziva asi sei mururamba muchiti wanawo washamba washandisa masenemu enyu muchitoziva senemu dzavo nevababa wavo munovaziva usabhuku mai manje uri kuenda nevazukuru uri kuenda vazukuru because muri kuchengetedza zvinhu zvamunodii zvamunoziva right anyway Konsolera ini kwa Maxwell Gandhi ndinogara muvhiriji raChangunda ndiri kumirirawo nhau ya saChangunda nasaChangunda panhau yeminda avo vanoti wakapihwa munda 2010 handitika ini ndiripo kana napo nekuda kuti 2016 baba vandakaya ndikagara nawo pasitendi pangu nawo
wachiti ndopapa munda pangu wakandichengetedza chibage chawo 5 bags tichichera mutsime semutoileti nababa wachibva watochera chidzera ukadzura muimba yanga irikugara chimba chiri panext wauda kugara kuti ndo yastendi yangu 2016 saka wauda kuti 2010 iyi stendi wanga wamboisiire iko iyi kuzoti wauye pandira ndopandakandakami Andina ndatori kubasa ini. Ndinoshamisika andina. Ndinoshamisika zvanotaura. Uyu ndomuziva ndomubuku medu andogarawo kure. Ndinoshamisika zvanotaura. Ndiri kutoshamisikwa nezvanotaura. Ndiri kutoshamisikwa nezvanotaura. Right. Umwe anoziya ndiani? Yes. Nauri kutaura kubagandi murume uyu chokwadi wakaine mota Toyota akauya aine mota akatakura zvinhu akaenda pamba ipo parudo kwati vanhu arikutogara ipapo ndouya stendi yake padala panyepo inini ndinogara mukure kwadera pakagariswa murume wepaangapiwa stendi pangori pamhiri nepandiri ndofunga 600 mita zvoti kana kudaidza ndogona kubvunza shuwa paakapiwa stendi aine tsanga baba wake ndobva padaidzwa vanhu vevidhio vakauya apana makore ainzi dhimu namasasa namudzindiko matete vavo ari apa akadaidzwa ndobva auya ndibva ndadaidzwa zvikanzi uya uono zveshu abva apiwa paakanzi gumira pakangoti rwizi kune kamukoto kangori kanzvimbo kakangori pachimani-mani kune rukoto kune rwizi ndobva apiwa kudaro ndobva atomborima gadheni achidzokera kumba akabva aenda kogara kwambuya nako bhozi nababa vangu vasiri kuira agara kudaro akatokusima miti migamu itori kumahunde chaiko nemalemoni atorima saka apiwa kudaro iye akawareyo ndobva aitawo madzimai umwe abva aenda umwe abva ashaika ari mumusana saka vana baba changundava zvavakaita wakabva wagara pasi panenge pakauya ava pauya ava variti vanin'ina wavo wakabva wagara pasi bati kugara kwavakaita pasi havana kuunganidza vanhu sedare sabhuku anga aripo anga akurwara ari kunzi Francis wacho anga ari kurwara ava ndiwo vanga vakabatira saka wakabva wangogara pasi wabva waronga baba ava neumwe baba mudzindi ndo andakawana ndiri pamba ini wari huru mmiri ndikatoti wana wako kwakanaka but ndakazoziva umwe wacho mupodza nababa ava navamwe vacho ava wakauya wabva wapachi ava kuti wewe toda kuti ugare papi ugare apa saka rari chimangwana kuti ndizoziva ava wakabva wauya pamba pamba gogogo inasikatovazi ndobva wanawana zvikanzi baba zvikanzi mirai tikushedzere ndobva ndashedzwa ndibadaenda ndakutosvika bayabaya nditarise munhu anditsimuza zvikanzi ndirisa changuta baba ndauyawo ndi ndakapiwa pamhira tatakatogara panze muzasi memoava ndikati makapiwa pamhira zvikanzi ndautosika hangu baya ndikati ko baba akapiwa munhu ndepekuwa changuda apa zvikanzi changuda ndikati Christopher changuda zvikanzi wazukura ndikati asi dai mamagonaka matanga mawaona kuitira kuti mangwana zvisazokunetsei because kana wanga wasipo baba nhau idzika munda wemunhu zvikanzi hawazukuri zvisati zvakawazukura ndapazwa handiti uyu paakambogara pamba peuyu akambogara izvizvizivi wanga watoamwe iwe uchanga watoamwe pamunda ndakaenda 2009
uyu akatanga muzera rero uyu tinongoziva zvokuonana but iye apa mwatosisitana mudodha uyu ndomuzi Christopher Changunda. Confuse zambezi uyu patala history yake atori area ukawo atori nguva yakareba asikagari was from Harare to Botswana to Chile asi uyu ari muvillage everyday wonditaura kuti hamuziva ikutigara kusame village changamira unge yakakura zvokutika mataura kuita nyaya ikati muri kutaura kuti muri pasame muri pasame area handitaura nyaya yevillage kura uyu anogara kuro zvokuti zita rangu baba unoriziva ndotaura iwo haubvunzizvo iwo wamboya sei waunzwa nani waunzwa nani akunzai baba iwo waunzwa nani amboya sei waurire kuno iwe waunzwa ndiani unoziva nani handiti hanonoti tinogara padhuze aiwa haugara padhuze nepadhuze kana pamunda pacho pasina chinhu chiri padhuze newe munda pamo uri 600 meters away from you asi pa 600 meters away from you hapana chiro paapagari munhu asi pane muchero aiwa izvazvebaba ndozvanokutaura kuti iwewe handiti urundipa masainzi ekuratidza kuti iwewe uri kuti you are very close nauyu because muri wavakidzani handiti then my question iweuya kuti uri kuti muri kuvakidzani nepanhu pasina dzimba pasikagari munhu pane stand isina munhu saka uri muvakidzani nani because stand iyo utaura iwewe uva kuti muvakidzani utaura pane mugamu nemuremoni nemufaiba hapana munhu pa saka uvakidzani wako iwewe nemubhanana nemugamu uri papi chinozi muvakidzani kakuti chii chinozi muvakidzani kuti mangwanani mamuka here maswera here ndipewo sauti ndipewo mvura ngatiende kujana ngatiende kudhibhi handi kuchibhorani handi ndochii zvinewo hapana dhateni niyo iwe chauinacho padhuze newe miti handiti migamu nemuremeni nemifaiba negomba chete hapana munhu saka uri muvakidzani pakumbiri apa distance otaura kuti 600 meters half a kilometer kubva pamumba pako kuenda pastand isina munhu saka iwowo next door wako kuti wabva wasvika kuti unomuziva unoenda nera samhanyeba kumuziva kwako kwabva kuti unomuziva stereki iwewe iye asikatogari pastand pake pamunhu ari kubotswana munhu ari kuharare wabva wamuziva zvekumuzivira kwarumbogara kwamai wake kwacho kwarumbogara kwamai kuri zvakaita sei kwakasaukira kilomita ndii saka ndio kuti muvakidzani wako kilomita kako kurodhi kutara kubva panapa ndiye muvakidzani wako aiwa pane wamwe ndozvanokuza wamwe wari pakati apa wari padhuze naye ndo waifanira kunga uri kuuya wachimira kuti tisi tiri muvakidzani toziva noti iwe unogara 2 kilometers away isaini yekutengwa anozwa pamwe unozwa here pamwe isu takutaura chokwadi zvine muchitipedzera nguva ndimunai muchitipedzera nguva muchiti nyaya iite sei irebe nyaya isikadii isingarebe anditi ndine purazi rangu kwamangenjo ndogara kunokwirini anditi munhu angabvaire kodi murapa achitaura ndini next door yake kupurazi angakuda kutoistira nguva kubvira kuti vamonya for haya kuti vamonya for haya kuti unaipota kuti ndini muvakidzani pasina kana mbudzi kana pasina kana chii kana kuti amuvakidzani nemupuranga waya kumira mukoti ndaikuita witness ndiri mboo yemuremeni nemigamu
usasodarwa kana wauya muno muruzirimbo taura zvaunodii zvaunoziva zvausingazivi usaite sei zvatopera isusu tiri tichiona nyaya toigadzirisa nyaya already nyaya yemamiriro yakaita handiti irikuratidza kuti kune vari kusaidu vari kuti vari kuziva kune vari kusaidu vari kuti chii vari kuziva saka izvo zvatava kuti vakomana endai paground inspection endai paground inspection munoona mamiriro akaita chii panzvimbo pacho mobva matora manext door aripo ishe wacho sabhuku wacho moenda panzvimbo mouya mondipa ripoti yekuti panzvimbo pakamira sei noti zvandiri kuona because izvozvi ndabva ndaita confuse makamira muri tuwa ndambokubvunzai muri tu makamira muri tuwa autaura chokwadi ndiani pakati arutaura chokwadi pamberi yamuri tu ndiani dare ndo rinoziva kuti yataura chokwadi ndozvandogeza kubatsiri kuti kana mamira ndimi mbodza choka ndimi makey witness muri tu handiti uyu arikutoti uyu munhu akatogara mumba mangu akatochekesa nemagwere akaita sei handiti uyu akatoti munhu akatouya aine toyota mota uyu achiuya achi akagara pamba peuyu 2016 ndoda kudoonda how complicated it is kuti dai wanga uri weinini ndambokuti chipopfekawo bhachi rigarapo waiona sei yehovha wauya chandinetsaka pekuti waenda kuzvipinza munyaya isiri yako wobva wazvibvunza mubvunzo wobva wazvipindura munyaya isiri yani yako wataura wega iwo kuti ndakaona vanhu vari kufamba uyu neuyu neuyu vari kutenderera panzvimbo saka akazokutaurira iwewo kuti vanhu vavanga vari kuronga nyaya yekupa uyu ndiani iwo ava vakauya aiwa kuyamba kusuma iwe aiwa indibambira ndiani womukwasha weuyu kana wadisekuru it's okay alright ade mwenda ninawo mwana right chitatu endai panzvimbo tinoestablish kuti ndechana asi chamwari next time izvi hazviitwe ukauya kudari kuno uchitinyepera kana ukauya kudari usingazivi zveutaura tinoita dzimwe pfungwa kuti wauya kutinyepera because risiti rakanyorwa musi wa 15/0 haina mwedzi handiti mapedza kudaro makutopa mudhara wakazvifira ake mhosva ndangokunyeperai inini kuti risiti wakanyorwa 2025 mukatanga akura ndosakanga akurasika madhesi asi risiti wakanyorwa 2024 meaning kuti mamusimuziva zvamuri kutaura musuzviziva ndafuna kunyeperai deliberate rakanyorwa 2025 vamatoenda kupuma mudhara wakazvifira ake kuti anga akura anga asikashambozivi chiro asi nyaya iripo ndekuti nyaya iripo ndekuti papazi 2025 apa handiti papanyorwa 2025 5 ndobva adzingwa 5 ndobva adzingwa ndobva paiswa chii 4 mbuya sumukai mato akatengwa ndiani uyai sumukai uyai mato akatengwa ndiani ndati wamati akatengwa ndiani watengwa ndiani wakatengwa sei ndakatengesa ng'ombe dzangu mbiri kumusha kundu andikaita sei ndakatengesa ng'ombe ndakatengesa mombe dzekudii dzekuti ndiwane munda mwana uyu mwana weku asi uri kubva kwamutoko saka ngekuti wabva kwamutoko mobvuta here munhu nezvinhu mumaoko aiwa inini yangu haisiri sori hei ndakakanisa yangu yandiri kuda ndazwa murubva kushedzera kuti wakatengwa ndiyo ndada kuti ndizive kuti wakatengwa mbuya kana ndakatarisa kudai kana ndikutaura munhu chinhu wani chandakadzidziswa newakandidzidzisa zviri kuoneka nemadziso ako handizvo zvinozivikanwa nenzeve dzako ende handizvo zvaunotaura inini mbuya kana ndakakutarisai kudai
nzeve dzangu dziri kuzwa zvekumaraini asi uzi kutaura muromo wangu zvakasiyana. Mamuri mbofunga here kuti ndakuzwa here kuti munhu utaura nyaya yekutengeswa, asi ndandotaura nemunhu, asi ndakuzwa here kuti wakatengwa, ndakuzwa here asi ndandotaura nemunhu. Mwiri wangu mbuya, mwiri wangu ishiri dzega dzega dzakateerera, mwiri wangu nenzeve dzese, hapana pati yebhodhi yangu isina nzeve. Mazvizwa mbuya, hazvitauri pambuya, especially neage dzenyu idzi, ndii munokanisa vanhu mumusha. Imimi kana muri vana tete ndimi munofanira kunga muri kuenda pamberi kudaidza hama dzenyu kana dziri hanzvadzi dzenyu kana vanani, mugara pasi imimi mega pasine ava bava nevana wenyu. Dai yanga isiri imimi vana tete munongotata pese pese, nyaya iyi inoda isipoba, but muda kuta uchidhifenda kutata pese kwese kwamunoita, kuzvitora unga zvakanaka muchidzinga varidzi vemisha kuti muise vana wenyu. Ndiwo pamusha baba wake agare kwamutokumani wenyu uchigara musha make. Izwai tikubatsira chidzidziswa rambuya imi vana tete, kana maita vana wenyu taurirai vana wenyu kumba kwavo. Mazvizwa? Taurirai chi vana wenyu kumba kwani, vana vasazoshupikeba nekutsvaga hama dzavo asi muri kuziva murume wamakatata naye. Vana vatoziva kuti kumba kwavo, vana sekuru vatoziva kuti kumba kwavo ndekuchipingi kwasimangwa. Sei musi kutora vana vavo kuendesa kumba kwavo kwasimangwa? Aiwa, wazukuru kwasimangwa. Sekuru wao. Sekuru wao. Baba wao ngewe. Baba wao ndiye mzukuru Changunda. Mwana wakafa. Mwana weanzvadzi yeawo. Aswe Changunda ba hiyo. Aswe kwa Changunda. Wana sekuru wakuru hawana kusiya wataura. Wana sekuru wangu wanyengwe. Wana sekuru watu. No, those are not. It's like damuzukuru ruba kubi. Ruba kuna kusoro. Andira. Hanzvadzi yana sekuru na baba wao. Anditi. Ndiyo yaifana kutaura vana wavo, mwana wake azozvara vana vapi ava, kuti wanangu baba wenyu ndini, wana sekuru hanzvadzi dzangu, wana awa musazoshupike nechi nawo, wana awa ndewepi ndewe kwende kusina dambudziko. But munosvika pekufa mune secret. Secret yeyo wakaita nhumbi yakatakura 9 months kudai ukatakura ngekuti 9 months. Secret yacho iri papi yorochengetedzwa. Ichitotaura zvinhu zviri simbo. Chitaura kuti akupa nhumbi ye6 months yokudhodza bhazi rokudundudzana naro. Ndiani? What is my secret? Isaini iyoyo yekudini? Yekusagadzikana wana tete. Isaini yekusaronga bosi kana munhu ari kuhwanisa kudaro haari kuziva baba chaiye wechi. Urutoisa porridge wese kutoisa porridge kuti uzoende kune uyu unoziva kuti porridge zuru ndakakona uyu yani uyu mangwana uyu ndakakona kwa kapu uyu teaspoon ndo zvinodaro. Saka tikuti izvo zviri chii hazvisi right ba, ngazvive chidzidzo kune vakadzi wese wamwe wese kuti tisvike pamaproblems akadai awa is because of us maparents tisiri open nechi newana wedu. Kana ndakakanganisa zvakatoitika mwana apo chiita kuti mwana asara achirarama upenyu uri chii uri normal. Mwana ngaasaite chituko mumusha wakagara woita chituko. Zvinondikumbirawo mama. Yes. Wana avo havambozivi kwekuenda. Kana ava zvawakutaura ritori gumba remumabhako. Hazvina kumbosiwa zvataurwa ngewakuru. Izwai mbuya, wakuru havachadzoki futi ba, wakuru haapo tisu. Mazwa mbuya. Saka wano attend to this problem. Tisu wakuru haapo izvi. Tovatagadzisa kuti wana ava wagare zvakadini. Wana hawana kuzi wadzingwa ba pamusha pawana, hawana kudzingwa. Asi tikuti chigadzirisai kuti wana awa wagarewo zvakanaka nechi
kuitira kuti vana vavo vazukuru vavo handiti wawewo nechi because enda vakambona patoo nenhamo yezita rekuti Changunda handiti varidzi vezita rechangunda havachadi nezita rani ravo saka awonzwa nani mani munogona kuomesera kwamuri kuti wana kana wakanzwa naChangunda wati hatichadi kuti mushandise zita rekuti Changunda saka wana wochishandisa rani muti hameno sei ndimi makatatwa tipei zita tipei zita akakora tipei zita ini chandikutaura ndechekuti iyi haisi hondo bai because muzukuru yama yani asi tiri kuti isusu hatiti muruza yatutaura tete tati chatuda kuti vana ava zukuru ava wawewo nerugare rwakanaka kuti pawagara wagare zvakadii wasagare pachiita hondo nanani angamuraziva saka ndiri kuti pamwe chiri kuti zvidana hamuziuziva pamwe baba uri kupenga ari pasi apa kuti mhuri yangu ngaende kumuchakwani kwako hamuzvizivi saka toti gadzirisai zvinofanira kuita sei zvinofanira kugadziriswa wana wagare zvakadi wana mhosva kubarwa handi mhosva munozwa kubarwa handi chii ani mhosva ndiadii ndiatokurana handi munoona hedu varume tinozviramba nenyaya yekuti hatizombogari zvakanaka muZimbabwe kuzi unoziya baba wemwana ndiani handi varume kuti tizvibvume zvinotirwadza handi asi chokwadi ndicho chii ndichocho chaicho kuti mai akati handi wako izvesho handi wako zvatodini zvatodini tingazoenda numa DNA tichidii kwakozadzikisa zvataurwa ndiani ndimai asi mai uruzviziva because mukadzi akada kubara nyangwe yo murume usikadi kuti abari anobara handizvo murume ukada kuti mukadzi bara iye asikadi kubara unosunga haabari saka tinotora nenyaya yemakii pamwana ari pamukadzi mukadzi ndiye anoita zvanoda haumoni kana zuva rimwe ari kumwa mapiritsi efamily planning kana one day haumoni asi unongona kuti nhumbu haisi kudini haisi kubata asi ndiri kutraya asi nhumbu haisi kubata andi reason ndechi pamwe akaiswa chii inonzi no plant yake 5 years nga hake akanyarara jadhero yake nga akadini hake si yake kuda unongoti futi chiwerewere nesi we tombo rakaruka zvakunetsa kumba tobora kutoborwa gare utozwa zvaita asi mukadzi kana achida unoda kana asingadi hadi asi tikuti pamunoita zvese zvakadzi musazokanganweba kuti kana mazvara mwana chibva wataurira mwana rudzi rwani kuti mwana azogara upenyu hwakadii handizvo is very critical handizvo saka ndoti pamuri kuenda kumba ona tete muchiogara pasi nehanzvadzidzi nechii haisi ishu yekuti endai muokane ba handizvo haisi ishu yekuokana ba kuti awina ndiani aruza ndiani no, that's not the issue. The issue ndeyekuti wana ngewedu todini now mukazoona makusvika paelement yekuti wana sekuru vakuti ashamwari iwe vauswe pano uri muzukuru atiti it means pane chaenda kuma extremes ndosaka wazoona wana sekuru vakuti ashamwari natondera kuti vauswe pano pakuti uri panapa tisu and pana aenda kuti kuma streams saka toti go back ende mogare pasi pasina ukana pasina kuita sei muonesana chinhu chamutaura chinogadzirisika
chinogadzirisika sabhuku zvakanaka chaizvo zvisina chii zvisina mhere ndozvatikuedza kutaura chete. Saka imi makomana uchauya matimire chikani seWednesday woona wokubatsirai tobatsirana kuti nyaya iite sei, nyaya ipere pamusoro baba pamusoro ya zvaita zvakanaka mati nhomwedzi uye musi wechitatu musi wechitatu iyo tinenge tinewo dare redu saka chavadharekita kuti vanosvikira papi ndachipotaura na baba Sakupwanya uko kune dambudziko kumusha uko bhaundari kweduko vanhu vakungoti pese pese pada kugara vakundoenda kuti ndakugara ndoni kwedambudziko ririko rakafanana nenyaya iyo tototaura iyi ende matotivhura pfungwa kuti mukasachenjera vazukuru wada totora sabhuku ende ndio zvakutoitika manje ngekuti vazukuru ava kuchavatsiura havatsiurikira ndosaka mazoona vana sekuru vakusvika pakutaura kudai kusvika kunongedza sekuru kusvika kubana sekuru pakauya kansela Medzani vakatonzi ripai Jongwe nemhosva yamaitai vakaramba kuripa hamene munhu wakazova taurawo papaya vakada kuzouya asi padare vakati handimboripiba vakaramba vakada kuzouya kuna sekuru vakati ivo sekuru mukoma mukuru kwandiri avo vakati vazukuru nhasi makuya vakazokutaura kuti ndini sekuru ndiani nhasi makambondidhonza bhachi mukambondibata kora vakuzataura kuti ndini sekuru nhasi ndiani saka zvakanaka pakauya kansela Medzani ishe Medzani vakati pari zvinezvi makasi mirai hapana rusvika kunzvimbo iyoyo asi muzukuru uyu vakatoenderera nanhasi kutogobora uyu vakateerera hachaendiko uyu utoenderera mberi asi pakanzi mirai ipapo saka vari kuuya vachaona kuti zvakamira sei inini ndikati munda wakasiyiwa patete ndinopaziva kuti pakamira sei pakakura zvakadii ndaida kumboona kuti vakomana hamusi kukwana here ndekuti nzvimbo yakakurisa iyi vanhu vazhinji vatorwa nyaya iyi kai varunzi vazukuru vatorwa munda vari kunyeperwa vazukuru vari kutorwa munda pa munda wavo vagara uyayirima wanawo uripo ende vakakura ndandine audio yandandine panapa chete inguva badzi yeumwe munhu mukuru munzvimbo umu yatiri kugara uri padudze to the next chapter achitaura nyayo iyi kuti kunyeperwa manyepo ekuti munhu wakapinda ikoko ava vadiki futi kunene avo hakuna munhu wakapiwa ikoko saka ina nyaya yosimukira pano ndeyekuti muri kuuya uko nhomwedzi yauya uko hamusi kuzogumira kubhuku rekwachakunda badzi kune bhuku riri kuchitsanza kuhwera kuya uko ikokoko kwatoshata saka timu iri kuuya muitano kuti havachagumiri pabhuku apa baba tichatopinda mukati tiona masabhuku ariko tobata vanhu vamwe vari kungoisana nzvimbo pese pese no it's okay asi chimwe chinoda kuti vanda kubatsirai kuti mamaziva Medzani Maxwell musamutoresa kansela muruzwa izvo ndikutaura